Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Vanoroya vakawanda asi anobatwa achiroya ndiye muroyi. Vanopomba vakawanda asi anobatwa achipomba ndiye munhu. Mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba. Mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira. Saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika. Chakanaka kugara zvakanaka. Kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo. Tinofamba tichidai chinokwari kuenda. Kwete kuita upenyu unenge wochura, ukaona munhu anenge soe, ungosvetuka. Kana musha wake kwaunenge ufambe, unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi, varume rorai, vakadzi roriwai. Taurai varume kuti kuti tizoti kana munhu afa, takuzoti isusu, yeye matadza kuviga munhu nokuda kwechii? Mutemo unozongokutaura kuti viga, nyangwe pasina marriage yacho ipi. Iwe murikuzwisisa. Saka tiri kuti rorai vanhu. Kuzvara kunodzimba. Unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa. Kuroyiwa nangu wasi kugara zvakanaka. Tanga umboona kuti kuseri kwaamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai. Kuno chakaenda here. Kuti vakina mati ndipo kare. Kuta kumisi. Zvino musoro. Kuda kuroyiwa mwana wako. Ambuya wako vakadya. Atete vako vakadya. Ndobaya mukono masungiro. Kumanikidzwa pasi pezuva kuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya. Tirove nyaya dzacho tidziroyi. Pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake. Right. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto. Kumbidza. Ndinozoita kushungurudzira. Uyezve umira kurima munda pakati pakofu murimi. Taura Dorika. Pamusoro ichangamira. Inini pamusha patigere murume wangu anga ari gotwe akashaya muna Judha. Vanga vakagoverwa munda nababa kuti tirime pamwe chete naamai. Amai vakabva vashaira. Saka kushaya kwakaita murume wangu muna October. Vamukuru ndakaona vari mumuzi vakuchera makuva pamunda uye watakaita atakagoverwa nokuti bamukuru vanga vanekwavo kwavanga vagara vachirima. Saka ndobva taenda neamweni vangu tikanobvunza. Amai guru vakati amai kutanga kwavakabvunza vakati ko makurima munda ameni venyu mataura nawo here. Amai guru vakati chii chinonzi amai rorei. Amai akati aiwa ndisi kutaura nemi. Bamukuru vakataura vakati munda unowu ndakaupiwa naamai. Umweni wangu akataura kuti hamusiziva here kuti munda wakaita sei wakagoverwa magoto. Bamukuru vakaramba. Saka amai takabva tangobva pamunda pai. Saka zvadaro ana Musarapavana vakabva vaenda kuna sabhuku. Ndobva vamukumbira kuti agone kuvamisa kuita sekuchera makomba. Tabva tashedzwa futi kuna sabhuku kwekuise mhunyuka. Ndobva bamukuru bva vataura kuti ini kurima kwandaita munda uyu kuchera kwandakanoita hapana munhu anga asingazoti ndaimborima munda iwamai. Saka zvadaro bamukuru vabva vataura kuti inini ndakamisiwa kurima kunzvimbo kwandaita sei kwandairima. Saka Musarapavana bamudiki ndobva vati iyi nyaya anga asina kumbobvira ataura sezvo angochera asina munhu ataurira. Ndobva vakumbira kuti tinotaurirana kumba. Saka tanotaurirana kumba ndobva taurirana bamukuru ndobva tanovapa chirima yavo yekirima.
tanovachekera pandima iyo yavangavati ndoyavakati yavangavachera makomo. Ndobva tagara funga tagara masvondo 2 kana kusvika masvondo 3. Vamukuru kundima yavatakavachekera vakangochera makomba mashoma shoma. Vabva ikoko takazoona masvondo apera vauya pakati pemunda wangu waikwanisi kucherawo inini ndichibvawo kunzira uye vari kucherawo pakati vachiuya kundima yangu iyeyo. Saka izvo ndo zvakandichungudza zvakaita kuti ndiuye kuno kudaro. Kesta zvinzwa taura chinzwa ndoka zvakutaura apa ndinazvifungira nazvo. Ini minda yakagwerwa namai nababa, vagwerwa namai nababa, vagwerwa amai minda 6. Iri minda 6 amai akapuwa 3, amai yangu akapuwa 3, amai adiki akapuwa 3. Tiri pachipani ndini mukomana mukuru kwandasara kwaamai vakuru, ndini ndasara vamwangwesa 2 vakafa. Right, ndadaro vapuwa minda 8 amai kusvika amai inini handisisiri. Amai akatidaidza inini nomunin'ina wangu akanditi ewe yakuno minda iyi tapuwa mutanda wako mutatu. Saka munin'ina wangu anova ndiwe mukadzi wako vapuwa 2 matundu apanzi iwewe ndakurima neutundu 1 pandiri kusiyira ndakura pandiri kusiyira iwe uchienda kokupedzisa uchienda kokupedzisa. Saka ndo moto wabvatsva mazuva apera muna September ndandaiti zvapatsva ndinochera makomba paya paya pandairi mana amai paya. Saka ndakachengeteswa mundana uchidembo nyara chidembo ndakandichengetesa munda chiniti ndichauya. Saka ndikarima kwaamai ukwandirimi ndakarimawo kwaamai kwandirimi ndichana chitasi chidaro. Saka pandikaizindororima amai vakabva vatorwa nasisi vabvaenda kuTweshi vaenda kuTweshi ava vabva pinda mukandima kairima amai kaya kadarima naamai kaya vakurima kandima kaya kaya. Ndakati aiwa ndachakaipa inini chimurimo ukupi pandaisira panichinesi kuchendawo. Saka ndakazoona vakundimisa kuti hanzi mira kuchera makomba munda ndakati akasira vakandimisa munhu akagara nakandi akandimisa vatuma sabhuku abva waya ndamira wabvati wabvara sabhuku abva wadaidza kuti weye kuno vada kuti vatonge vanuma varamba vakaramba varamba tikanzi nyaya inotonga kumba kwedu tekateka tataenda kumba kwedu tanotongesana nyaya iyi totongesana nyaya iyi taendiri tekateka vana vamwe vakomana kumba mavo 4 wamai adiki 4 indiri 1 tikisana kana takuira ndikazotadza kuira nana rega ndiende kwasabu ndandaisa nyaya kwasabu yaenda kwasabu vabvadaidzwa murume wangu akagara naye akaramba kuuya ndakadaidzwa kaviri akaramba kuuya aramba kuuya ndakazoona ndakudaidzwa kuno kwamama nyaya isati yatonga. Alright, Kesta zvinzwa handitika wataura apa uchita vakapiwa 2 matundu yavo ivo yawa ndo here kwaukuenda uchindochera chera iko. Aiwa musirimo ndandaina vana amai. Alright, hanzi makapiwa 2 matundu nechokwadi ndinopiwa matundu 2 ndese taingorima pamwe chete nama maingomurima pamwe chete hamuna yenyu matundu amukapuwa kuti aya ndiyo munorima wenyu. aiwa ti hamunayo Nyakabisa sunga uchibwe kuna pake matundu apa kundika ano yakatika ndekuti baba vakura vati ndachakwanisa kurima vakabhoera mabhotwe meni ana mai vedu vaviri ana mai vedu 1 vana vachidii vese vari 2 saka vakabhoera mabhotwe mini baba havana kugowa achiti vari kugoera chi ana mai nemiri yavo vagowera mabhutwe. Saka kumba kwedu isusu kuna vakomana 4 uku kune 2 saka dai vaida kugowera aiyo taura. Saka ana mai vagowerwa mabhutwe aya. Saka mabhutwe iri manje ndorafa saka bhutwe iri zvarafa kana ndauye mubhutwe iri manje ndoda kutorwa namukomana achiti mwana wokumba kwanu kwedinini nokuti inini manje vaona inini pandauya kunoita musara pavana
zvakuita sekuti minda iyoyo yaenda kundobata asi munda kune ava vandiri musara pavana chete munda ndiwo ava nemwana wavo. Saka kuti munda ava ndo uda kurimwa na mukoma yamukoma wada kuenda kumunda wegotwe ava vandiri musara pavana ava ndo vanomuruma akashaya zanyasonzi akashaya ndomba mukoma iwe chakaita akacheta musara pavana saka ava manje ava ndo vanomuruma vakashaya vakapuwa munda nani ndogutwe migutwe racho rimwe gotwe rachanatori muno kuti rakapuwa chi sunga yakunewe saka tibate nenguva dambudzo riri papi ndiwanepo kutangira ava vari kuenda kunotora munda wegotwe muningiri wangu akafa saka chisina anorima munda imomo inini ndakufana mira kudakuamira oraiti iwe ndiyogotwe maboko akatikudia achigere asati atorwa namwari baba wangu vakanishedza namukoma wangu vakati takusiyira minda kuti muchirimira ana mai minda iyo iwe nani ina mukoma wangu wakashayika iwe imba ipi imbadiki uyo ndiani wakakutaura mukoma wangu ndiwo imba ipi imbadiki zvarikutaura unozvitenderana zvitaura changamika inazvitenderana zvinoti ndauzinzwa nyaya iyi ndakazotwara kuti ndazondotaura saka ndinokomana mukuru ndazvingo ndinokomana mukuru uyo ndiani wakarusefa mini ndomba mamai vako badiki mini nazisina vangu vakapera zvaari kutaura zvaari kunyeka here ani uyo pane zvimwe zvimataura zvake aiwa zvokuti baba zvokuti mina wako ndiakanzwisara pavanhu aiwo ndiakanzwisara pavanhu zvokuti minda yakasiwa ichidzina paminda tapamagotwe aipapo ndopanditi kuti pasiripo minda yakapuwa namai zvidakana nasisi wangu vangari pano aitaura kuti minda yakapuwa namai mumba medu isusu yavane minda yavo isine minda yavo saka minda yavo takabatana nani nevavo minda yavo kurima yezvinondeyayo yandikurima nini ini ndine minda ndati ndakarima kwasekuru ndikachingatika munda nasekuru nanyara chidemo saka ndowanda ndiri mugore ndarima kwaminyara kuti andichengetere munda mugore ndorimawo mugore ndichirimako ndakarimawo ukwandirimi ndakarimawo ukwandirimi saka ndinozvega mubvunzo kuti ndiamako ndamainina vane madzimbo mangani vane tu akapiwa naamai uyo akapiwa nababa akapiwa baba anakwapa matu waratia mukasika madhundo ese mangani Pese tuma upendo wa nditi matatu. ari kurimwa nani Pese apa ndichitangatira chingori mana zvina zvaakurimwa nani iye zvine ndinda ndichashandisa ari kurimwa koya ari kurimwa pazvo iye zvinokubva kwavakaita uko vakauya pamushando patakagara pasi patakaona vachera patakagara pasi tichikurukura takabva tanovachekera pandima yavo yavakanzi vari vanofanira kurima havasi kupindei madhurei ipapo ndokwavakabva kudhunduru kwava kurima kundima yana ndapiwa uine ndokupanzwa so nyaya yadaitika ndekuda so kuti inini awa vakadaidzwa kwasapo ai vadaidzwa kwasapo aramba kuya asapo ndopakanditi baba wavo ana baba wavo vakavati iwe unakuramba kuyo ashedzwa kaviri endera mbiri nebasa munda wamai yako wairima namai yako iwo endera mbiri oraiti ndoda kutaura ndichiti izvozvo kana munhu akadza kuatenda kwasabu anopuwa chaji ndunza zvokutaura anopuwa chaji ana baba vake ndo vakati endera mbiri vapi ajeki naadamu vachitaura sabhuku ndiani pachidemo ndivava tiri kutongwa sei bhuku najeki naadamu vasina vari kutonga kusaka chii chiri kuitika pamutora ichangamiri apa ndandifunga kuti muchandibvunzwa inini ndikubvunza pandasaka nobvunzwa avava tichitarisa mhuri yekwananyakambiza vakaona adhamu naajeri ndanasekuru vavo hanzvadzi dzanamai vavo vari kutaura ivo vaisi vari vaviri so ini ndakaenda navo tichiti ava munonotaura sanasekuru venyu mugadzirisa nyaya yenyu semhuri muri pamba
ndobva ndatovadaidza vakauya tikaenda pamberi panasekuru vavo ini ndazvisa kusaitisa sabhuku ngati nyaya ngaitaurwe sevazukuru nanasekuru muonesana uyoyo mukomana wokupuraza anga ari kumashiro uko anonzi wadzanaiwe ndopa akati anasekuru sitatako kutuma chete infact akatotuma inini sabhuku ndofunga akangoti ndikasvikira una sabhuku haazoita simba rokuramba achichera ndobva ndanomumisa uyo nandamutiwe munhu wanditoendumisi amira chiuyewo titaurire nyaya yenyu hatichaisa kudare takuenda kuna nasekuru venyu vantu vanasekuru venyu hanzadzanamai venyu onesei pamatadziro anomugadziriswa ndobva auya hapazochiti aiwa excuse me takuchidzokera kumba semhuri tonogara pasi totaurirana toonesana vari ava vari vavira tati endai vaenda zvavakanowirirana ikoko ndozvavakawirirana uyo akachizodzoka akuti kwandiri manjisa sabhuku inini maitiro yakazetwa nyaya iyi ndandingori 1 mumba medu ndindasara avo vamwe vakomana vandaita navo nyaya vana vamainini zvokuti nyaya iyi isvike pakupera ndikatonoti beta kubvuma hozi pane zvimwe zviitiko zvikamboitika mumusha zvekuti ndikasvika pakurohwa pakazara vanhu tongoti zvikafanana nepanyaradzo kana kuti paguva hamene tichichikaitika ipapo uyu mukoma wauyu asi akasvika pakurohwa pakazara vanhu ipapo nauyu sikaitoti ndatozotya ndangobvumira kuti zvipere asi nyaya yedu kuti tichiitaura pajekerere pakazara vanhu inini sabhuku nevamwe vari muvhileji toona kana ndiri kutadza vanhu vanotitsiura kana ari ari kutadza asandimisa pakufamba kwangu ndoda kubvunza inini handinonoke kubata kana ukataura shoma ndotsvaga kumberi right uyo akatadza uya kuzovatenda musakana wako akazvikudza anopiwa chaji yake andozvido chokutanga chechipiri ndochokuti uyu paukamisa akazopuwa goahead najeke naadhamu kuti enderera chimberi rotoyana kuuya hakusi kutonga kunoti ndokutaura iwewe kutonga kunoti nonyaya ndainzo sabhunya uyu watakashedza akanhisara pawana aramba kuita seuya saka achindimirirai waifanira kunge wakamusemeresa kana kutoka muno ndakutaura kwamama nokuti ari kundinzwa ndikungoenda mberi chete ndozvaunofanira kuita kana munhu ari uchangopinda mukutonga kai ndikukudza zvinoitwa munhu ndo simba rako papo kechi2 uyu paari kurima haifanira kuparima wambonzwa zvotsaura mai wachazozvinzwisisa haifanira kurima wanzwa haifanira kuparima namanje siungavasiparima azvizvisimuka pamusoro yechengani ndichionawo zvangu mamiriro akaita munda wavarume ava vari kunetserana nematauriro vakaita kwandiri vachisvika vakomana vaiti baba vakadaidza madzimai avo ari maviri amai guru naamai nini ndobva kwachinzi avo vakomana vamwe vatoti vanga vabuda vamwe vakaita mhanza yakanaka vakawana minda saiyewo yakumashure ane munhu ane munin'ina wake futi umba imwe cheteyo ane munda uyuyu akachengeta munda womunin'ina wangu anonzi Shadhari pakumadziva kwenguva yakakura kumashure izvozvi chirimo chatabva akabva aingwa achinzi shomari inda akudawo kusenza munda wangu uyu ndoba akachidzimira ndikudzi ndoda kudzidzisa kutonga ukadaro hausi kutonga uruzvinzwa iwe uri kutora nyaya yekuti uyu akanga achengeta munda pachidembo wasekuru wake uruzvinzwa hausi kutarisa nyaya toda kudzoka kwese ikoko wazvinzwa ukadaro iwewe uri kutonga uchitarisa kuti no ndofanira kumba bhozi akachengeta pazvisirizvo ndoda kuti udzise ndoda kutanga tasvika pakutonga ndo pandoda kuti uite inini pari kurima uya hapasi pake ndepeuyu uruzvinzwa paukanga wambomutimira aifanira kutomira uyo aifanira kumupa chaji yake tikuwirirana here zvisine kuti aenda kurima kunda kwasekuru wako achidembo kwako chikwaka iwe hazvina basa izvo nyaya yekutongwa ndikuda chi straight ndo zvada kuti uite amai vacho vari muno vangu vakakoma vacho vari muno vari kupa amai vacho nyaya imwe yokuti baba vakasiya vabhuira mabhuke vakati mabhuke ndinowanda pamunda uyo murume akafa nouyo ndinowanda pamunda ndinorindirana mairei saka zvadarozvo ava vakanochera makomba kumunhu baba mukuru wacho ava ndokubva vaenda kunochera kumberi kwacho kudhudhu rimwe chete iro ndokubva tazviona ndobva ndati mwanangu hamufaniri kuti murime dhudhu rimwe chete madhudhu ari akawanda iwo chienda pamusoro avarime ravo akaramba chienda kubasa akaramba no iye uyo akare baba mukuru wacho uyo zidoko akaramba akati ini ndiri kutoda irori pasina tsangadzi ndoba ndikutora zvokuda irori inochikukokuchekerai pai ngambo vakachengeteswa vakachengetwa ndomuzambi waitwa nababa takukuchekerwa urimo uchiendawo zvawati irori zvanokwana izvozvo regai ndikudze mbuya vakamira ini ndikafa panapa mwana wangu kuti adye zvinhu zvangu anozva naamai
kana imotikari kana imombe kana munda anoti vana mai ndomutemo mukafu kubura zvichireva kuti baba vakagadzira wiri ravo havana kugadzira vega vakagadzira novakadzi vane wanyatsomubvisa panonyaka uyaro uyo toda kutomupa chaji yakewo yokushora iwe changamira pamusoro izvozvi zvipano chamunotishamisa ndechekuti kumusha toti kumavhileji atigere mhuri ikakanganisirana inotanga kusvikira papi nenyaya isati yasvika naye kuno kwamama no ndozvanda kudzidzisa ndinewe wanza zvakutaura iwewe uchatadza kutonga iwe ndinoda kuudza dzimwe nhasi usatonge vanhu nemaimoshens ako ndozvanda kudzidzisa ndinokudzivirira nguva isati yakwana asi ndoda kuti uteerere ndikutonga vanhu vesvako ndinotsvaka kuti chakaipa ndechii wanza zvinotaura usatonge vanhu mumagaraji usatonge vanhu kana dai vakakutuka vatsvaga wekuti unoita anokudhifenda pakurarama kwako pakutonga nyika kwachidengo zvakanaka nemamwe uzvinzwa zvamusitaura ndiri kudzoka kwese ikoko ini ndinoda kuti kana zvatatiita pari panhasi usiyane nazvo usatogumbuka nokuti uri mutungamiri iwe unoziva kuti Adamu vakamboendana nachambiro kuti taura tidzokere pamutumba kunyika kwedu unozviziva ndakasvika vakanyora tsamba ikaenda kwaPA kuchina PA kusati kwana PDC ndikangotaura kuna PDC ako maregera ndikati kana vachida ngavadzore zvitupa zvangu zvakaita nyamaropa bozi ukoko hakuna kubvira kwati mutumba ndokutimirira ndakazokurasai aiwa ndikubvuri handisasa kaura ndikurasa aiwa ndikutorota muna kutirasa musati saka urafoni udaire kutipapisidaii udairafata akunza zvakutaura saka ndakakurasai jeka akazouya uya achiri pasati akozvanzi no ndandikumbira kuti kupe mope tiri mubvise umupe usapo saka ndikuda kungokuudza kunenzi kutonga vanhu vese ava kana vakatadza asi vanotongwa newe parufurwa wodho unotaura kuti anga akanaka taura zvakanaka uye haafani kudaro havafani kushandisa masimba ngatedze tsika kuti dzinoti kudidzo mumhuri vanhu vamwe vanotsika dzavo mhuri mani mau kana baba akataura uviri rake vakadzi vake vari upenyu avo hakuna anopikisa hakuna mwana wokwamaini hakuna mwana wokwababa kana kuna mwana wokwababa chete vazvinzwisa ende uyu yataurwa kuti uyu akaita musara pavana paitogadzirwa ukama kuti ufambe zvakaita se zvakanaka but kana akitaura kuti no nyino akafa asara ari wani nawo kana asara ari wani iyo zvaakafa nhasi mhuri yake yotomwana kupindura iyo yosekuru wacho mhuri yauyo inotariswa navanenge navake saka asi wani maza zvamuta asi chii asi wani ngaende unoti unaiti zvinomusori zvataura mbuya kuti akachera kuri akaenda kucherawo zvinoitwa ndima yacho zvaichengamirika ngandikutapire iwe uenda kuti uye ndisiri kudare uye kuti usiri kudare nditi akana kubika wewe mazvinzwa no regai munosarwa kuti mune kuinduction regai ndinongedzeike musangano kuti makutokangaza masango ese mauta zvisirizvo mbuzi kana uchidaro hauna kuonenda mazvinzwa regai titotsvaga zuva rokutoti tiite musangano nemasango rokumbisa tasvika muna December akutanga rini ndikuzoke musangano masango akutorasika pazvona kutaura niwe zvandokati unozokutuka pano vanhu so ndakusiya china wani right mondine uzandipe date ndichakutaura pane vanhu ndichakutaura nezvavo kutaura ti unozofumuka iwe ndakusiya munyika makasipakusiya kana uchida munda wakupinda iwe unzwaka taura naamaini amaini todya rombo dzangu kumbira kumabhindo indini asi uda munhu mundiro inini handina pakurima ndinobaya tichita ndakurima no une makore mangati 49 pesa kumunda waitsvaga utadza kutsvaga munda nekuda kwei ndikukubvunza waitadza kutsvaga munda nekuda kwei ndinenge chirima baba waifana kuva wakaita kuti munda wako but wakuti urunza zvandikutaura wanza zvandikutaura uri home hauna munda tazvinzwa tichataura nasamba vazvinzwa handitauri pakadai bhoza mhosva tsvake neunotunga wande zvikamufumura kana uchida muda wokurima utaura namaine mukumbura kwokurima wokupa murudo vazvinzwa zvina dambudziko chechipiri iwe unje sabhukwei mukudze
unofanira kutsvaga 5 dollars unenge kutadza kuya wakaita kudai. Wazvinzwa? Iwe usiyanye yekuti ndiri ndega iwe. Vana vanyamuziwe mukaita sikuti. Alright. Ndine zvigaro zvandakakugadzira muupenyu hwenyu. Ipindure. Takambokutadzira. Tine zvigaro zvatakaita kwamunhu. Wanza zvandaudzawo. Unyatsozvizisa. Ndaramba unoda kuti pane vanhu ndisabhuku ndinomufumura ndini. Ndichamushedza panouya kumusangano ndotuka vanhu vari kuchicha. Mumwe nomumwe pabasa rake rake ndapedza dismiss. Saka pamhuri apa hapana nhaka yababa. Rega ndikutaurire. Wanza zvandakutaurira. Ndati munda ndotsvaka basa munda. Wenda kuwana sabhuku. Ndiano munda. Kweyo wakagadzira. Musarita una chawati wakuziva iwewe. Ndoreva sabhuku. Muri yako iri. Wazvinzwa? Musarita tichireka. Unofanira kuti kana chitora izvozvi unofanira kutonyarara. Kuti bambu vara kuti tochurewo kuti uzive zvinoitwa. Wazwa? Munda ina sabhuku. Kusina kuita asi munda ina tukurirana. Ora kupindira asi kwakwe unofanira kuziva unoda kudzidziswa. Chikure kunotonga. Uyu akatotadza kuwana munda 49 years pesa paakagara achiti nhaka yababa. Nhaka yababa ndiye nomutauro. Ndokukonzera zvizvi izvozvo. Kuti nhaka yababa akagoka. Vano vana vakewo futi. Vachazodawo nhaka ipi? Saka nhaka yevana vake akaigadzira kuti. Vana vake havana chimiro. Bozana kuvagadzira nhaka yavo. Baba akagadzira magotwe nhaka yavo but tiri kuti kana achida minda anokumbira kuna amai vave futi. Amai ndauya mama ndokumbirawo ndikaonese no. Ndikataure nochina amai nini vako. Mupei wangu ita sogoro achida nyika iri kuenda ndio way forward. Wazvizwisa. Munda. Ende usatonge vachika vanhu vacho. Zara baba usangori kuwa mahara wanzwa. Itamushi. Dismiss. Next.